abanye ngena uzomshona nshiya ku 5GD baba satha mbugara Nawisa isokukamile. Achina kana zvavada tagara nawo meeting yese yamunotedza nshiya ku 5. Toya kudzome tiri kushanda kuzvikoro tichiita sei. Vazopa kuti vanhu vagumbuka. Vanhu vari kushanda kuchikoro. Vari kuona murume achishanda achiita zvaanoda kugadzira masofa chichi chikoro chakada sakupapa. Ezvo handichatokwanisa kuti vanhu vauye kushanda kuchikoro. Nekuda kwababa. Vakatomukunga vanhu muri kuita sei baba muraini. Vakandichaura. Saka handichatokwanisa kana muchero chaiwo havasitotera. Ndapedza changamiro. Ko kana vachishanda zvavo vanokuisei kuti vangaikora kuita basa rangu. Hapana. Mari yangu iyi ndiitire basa. Hapana ndozvika saka tauya changamiro. Munobvunze kuti vane zvavari kubatsira. Village rafa vanhu vachaenda kushanda. Ya, ariko. Sabu waliwa. Ano kwa tawa. Mira. Mujende. Sabu waliwa. Pano kwa ajiriwera. Tram kuwangu. Sabu waliwa. Bora. Taura kinzi ya kulipa kwa sababu. Kwa kuti ndakawandu kana ukanda watu. Kwa kuti watu kana ukanda watu. Mani. 22. Ndipo kuti ize kwani umusitewa wakati ndituma basa rokuti ndipangire nawo semazita ndiri chairman. Wanakuya kutarisisa mazita yavo. Ndakatozitera do inini kuti ndarisa mazita ewanhu. Raiwe basa rawanga ndituma iroro ndakanyika. Tero arikutaura akakundikana ndakaudza sekretary ndikati sekretary chamataura ndafika ndiri kuuya naye mashaya yangu ndeye kunono ndiye angatotaradza kuti dai sekretary anga aripo chamwindiro yandakamupindura ari kutozvidairi zvinoenda mavillage meetings kune yamwewo yandinorohwa nokumanikidzika but mavillage meetings ndinoende ipapo dai wakandiudza ndaikwanisa kuti warohwa ingotiitirawo zvakati ndaikwanisa kii Karibu ni kutuita basa la katika kuchukua ni ya akutika na kuwe aenda kuwe au akidule kuwe kwa sababu mimi ndio swali ngakaitwa asa kuchikoro ndawandisiko zwara kutaura izwa wani ngakaitwa asa kuchikoro ndandiri pabasa ndinakwanisa kienda ndora ndiri kuziva iroro ndikuridai iwe shama ndodana makuri mangani nasa awana ani chimwe chaukafunge wewe kuti sabva vakandivenga chimwe chete ya zviripo ndezvekudani inini zvino zvinhu zvavanopa vanhu muvillage handina kana gore wanira wati wandii zvakaita mafertilizer ngeo gore negore akwanise fertilizer inopuwa munhu aita sei kana kuti ari panzvimbo yakaita sei ari papake here ari papi chaipo ndinotoenda unokiirwa zviiniko unomuda kugerepa ndinavo amenochakamira kubvudza baba munoona baba magara kunokwini satamufedari nguva ino sanyembere kubva kwamakaromba kuti ndikashanjanodanjero munomambiriri rezabhuku ndomubvunzire munotungamira mahousehold mangani pazvii 111 weya uvenga munhu 1 pa111 iwo ndiwega uvenga yona sabhuku bvunzo rangu daiwa zvauri zvavo 2 plus 2 4 iwe wauvenga nasabhuku uri 1 isi totobva kumabheji vatungamira masabhuku kuti akochokwadi fertilizer yautano zvava kunyimwa iwarirwa nomujogo izvozvi imwe new strategy igoronoona ngosita vachiziva pachipaka chatikakwa chikakwa mujogo muzhata pe pari zvokutonzi kana vanenge vachipakitenike chipa munhu uchembiyani munhu arudzi asina vasatenike chipa munhu zvaasikwala chii fertilizer kuti sabhuku wakakuvenga inyaya yekuti wausikwenda kumusanga utaona nasabhuku iwa uterere sabhuku handingakuunda nasabhuku wako
enda unoteerera sabhuku wako kuti uwane fertilizer hunge uchienda kumameetings uchionekera uchibatana nevamwe ndokuti unyorwe nokuti hapana pachanyora sabhuku iwewe usiwo anonyora vanhu vasvika mumuchi ende rega ndikudze imwe nyaya iripo secret iripo mazano iri pachena ndeyekuti kana usina kutimba unonzi timba ugute ka vamwe vabva kuti timba ukuvari but aiwa basa retimba ugute ndokuita sei ugute iwewe upuhwa kuti fertilizer nokuti inopuhwa munhu achina makomba saka nyaya iripo zvokuti akumaka kuti sabhuku wake nokuti haanambirani pachi but pane zvinofanwa kuti zviitwe kuti uwane saka iwewe kumbira sabhuku wako riregerero udzoke kumusha unogadzirisa munhu wako nasabhuku kana vanga vakateerera kuti zvotaurwa vavavo vakaputa mutemo wokuti pavhireji pega pega munhu ari kukumbirwa ka 10 kg echibage ukwaisa kunga sabhuku pamwe ivavo vatoendesezvo wakaitezimama omutero omunda wako unobhadhara kuti mutero hausodya ko wewe unoenda kulens ukubhadhara kuenda kulens ubhadhara hausubhadhara ko nhasi wangu ya munhu akuti munda wako ndewangu unonzwa sei ndikuzibvunzirei ndokwamunoona information yakafanana naiwe kuti mutero munda unoda kubhadhara hausoda kubhadhara kuitira mangwana usazoingara kuti sabhuku akandimaka munda wakaona kuti ukapuhwa munhu achiona kufaliti munda iyoyo iri kumamukireo saka yanga isingateererwa